Baba Onyan Bebe. Yauna Muramba Gareba 600 meters. Muramba Gareba how many meters? 600 meters. What why Marain? Mabasi 10. Petro iwe. Wana shika upana unyani papo. Lazima kuona unogongana sasa wakaita pana. Achitona Muramba yo. Wote. Mangachone. Daroma kwa mama. Ndikati munhu wese ane mwana ari kuenda kuchikoro. Gaende mberi kudzidza. Kwenda. Muno muZimbabwe todzidziswa zvechokwadi muzvikoro zvedu. Kuenda kusubject rehistory. Zvakazi mugore ra1901 vakadonhera ndege pabridge paipai. Pandasvika ndichitarisa mumvura memwe ndaona ndege irimo ende yanga yakatobatidza malaiti. Yakadonha gore ripi? 1901. Sira pane some 100 years zvena mberi. Yadonhera imo. Nanhasi yakabatidza malaiti. Malaiti akabaka. Asiite. Takamadzima malaiti endege yenyu. Newewo zvakazviita tapudza mamita zemuramba wako. Takarindira mberi. God do yourself. David Samanja akavaimbira song waruma. Urikuona murume anga akasimba kudarika ipapa. But pavakaimbirwa naDavid Samanja. Ukasiyeka song kacho. Honda nekudhonza imba. Honda nekudhonza imba. Honda nekudhonza imba. Mahobo seiko kuonda. Ati David Samanja akaimba. Aiwa ina ndisini. Akazoimba kuseri kwacho. Koporo akadzimara abvunza. Koporo akadzimara abvunza. Koporo akadzimara abvunza. Mahobo seiko kuonda. Ya, dai bomba. Bomba. Ya. Nasi sandia nasi akaropa facho. Wanhu varikungobvisa chegumi wega auoneka. Hapana wamuoneka. Vaiva. Mwari ndinde kutambira. Itambira iwe. Ava vandipa ndi. Aiwa nhasi vanhu vakarongeka. Vakarongeka. Aiwa nhasi vanhu Vakarongeka. varikuoni pasina kutaura nezvemari. Zvakanadzo nhasi vaona manje. Saka hapana mwada undipo here. Saka nganoti patiri kutandara vabereki. Zvimwe zvinhu hazvidi kuti utandara wada kuvuka. Une kambo kakadetsa. Ratovharwa. Vakatovharwa ipapo. Ratovharwa. Ivo watsamwa chiatikira kupa. Nekuda kwei ndakanamata machechi ese. Saka ndinoziva maimbiro, matambiro nemanamatiro avanoita kana machechi avo. Kana une nharo totanga neroma inopindwa nemadhara ari panapa. Waona roma mwana wamai simudza uone. Hey,
Osi. Awa. Bwana wanifanya. Bwana. Nyaro. Samlida maka wanda mari sautan ko buda ce. Oya shikai. Okay. Bati shimwende shimwe. Miri yakatowanda yakatokura dari kabisa.